Tiskeyo. Sikeni zvenyaska. Makani zvenyama. Chipangu makadiwo. Ndananzwa kuti muri kuda musikana wabasa. Ndiri kuda musikana. Ndatouya nemumwe wangu uyu. Musikana wabasa ndiri kutomuda. Nekutoti mangwana makuseni ndiri kutobuda ndiri kuitoenda kuCape Town naRimbitos. Saka ndiri kuda musikana anosara nevana. Achienda navo kuchikoro unovatora achivadzosa pamba. Plus ndiye chida munhu anosarawo nechi achibikira murume wangu panenge ndisipo paya. Achiwacha tumasocks because ndinogona 3 days away. Ndisipo papa. Ndine masofa ndinotora kuKosi Rose Holdings. Handi muri kungoona imba yachakakura. Ndine chida kuti ndise masofa because semunhu ari kuvaka ndinofanira kuti imba yangu kana yapera ionekere. Saka ndiri kuda munhu anonyatsa kundibatira zvinhu zvangu zvakanaka. Mama, ungatingatedza kusara nemurume wenyu nevana here? Ndokuona ndosara nawo ini. Handi matini ndiri kuya pabasa ko. Aiwa, iwewe ndati unouya wozoona pandiri kuda kushanda. Mati mama vari kuda munhu webasa. Ini ndauya pabasa. Makuti aiwa kani. Mama, ini ndati ndikusara pabasa. Aiwa mama, iwe ndachauya uzoona pandiri kushanda. Ari kusara ndiani? Ndini Aiwa mama. mama Ndini mama, ndindosara. Nditogozira zvipi manje? Aiwa sisi kandi ndiri kusara ka. Iwe ungagona kusara. Hey, hold me. I'm fond of you. Chichirongwetika kupana. Masikana awaya zvitotsvaka basi. So, Saka izvi vakupikisana. Uya ndiye akonzi ndiye achawana ndiye akuchasara pano basi. Sisi vacho vakutoda kusara. Saka hatichazivi kuti ari kusara ndiani. vari kunetsana panyaya dzokuti wosara. Ndomosara nini vese? Ani mangwana mukuenda naRimbitos Cape Town. Ndamosara. Ndiwana kuti mari wacho. Ndiri murume wamai. Ndiri murume wamai. Sara nawo zvako. Ndagara nditoda basa. Sara akona. Imam yatosara nini? Aiwa, auye ndiye wandandatsvagira basa ndandati asare pano pabasa. Aiwa. Akusa madam wangu vari kuenda kuCape Town naRimbitos mangwana. Kana vachingwanetseka nyaya kusara chingosara ini. Tinoiwana kupi nini mari yekuti vasare vese? Ndowapa zvenyu mari ndingatadza kuwapa mari yekuti vasara. Mari ipi? Mama, ndiye murume wangu here. Ndiye murume wangu. Ndiye murume wangu chaiye. Ndachitoti pamwe ndikusara nemurume wangu chaiye. Uya musara chaiye. Unongoisara nini chaiye? Ndachiti uyu nina wangu asari nemi. Kwa imi hamchada kushanda. Aiwa. Tamabati timukuda basa wani. Aiwa, anosara nini wangu. Saka vanosara nemnina. Niko, vanosara nini wangu ndiani niko. Vanosara vese kana Mune mari here kubhatara nini? iwe ndinoshanda kugovernment Government ipi? ndinoshanda kugovernment. Government ipi? Anoshanda kugovernment school apo ndichitara matoilet. Saka kuchara matoilet munoti tukamuri tishira mugovernment muchara matoilet. Vana matanyira vakomanyiko palisi yekushanda mugovernment. Chikoro chegovernment kurati maworkers egovernment asi Iti ndiri matanyira full stop kona munoshanda mugovernment. Alright, ndiri mugovernment. Musanyeperwa zvenyu. Ndiri mugovernment. Alright, munina wangu yanosara ndiye achasara nemi. Mazoti munina asare. Aiwa kana ari achisara zviri. Saka sara hapo iwe. Alright, munina wangu ndasara. Chisei nayo. Alright. Ndosara nayo. Imi munongotaurawo asi mambo omwakana. Mwachi. Andabvuma kusara ino. Saka saka muri kureverera chi asara zvisara. Mwe ndosara nemunhu. Ndizvozvo. Ndoda kuti musara pamunoenda kuNaRimbitos Cape Town. Ndoda kuti musara ndasara nechi? Ndasara nemunhu. Masara nemunhu upi? Uyu kawo. Mama yoda kufarira kuti masara nemunhu. Undamuchagira vana uyu. Asara nevana vangu number 1. Akubikirewo kana ubva kunoda chitamira chako wayo njara. Mimi ndasara pamba nemunhu. Wasara nemunhu upi? Iwo wasara nemunhu. Wasara nemunhu upi? Manje ini ndotoda zvine discipline, ndotoda zvine unhu kana mchinge masara mose. Iwo unosara unekuti nditechi discipline. Discipline akudini? Kubikirwa kwechi discipline. Kubikirwa kwechi discipline. Andichamurati ndisara nemunhu. Usazvinetsa vanopenga baba, vanopenga. Ndopengera mupameri. Nopengera mumaraini. Iwo ndondoona mai ava mai havagari pasi. Ndiye ndakavaendesa kubhazi vaRimbitos kuti vaienda nana malaicha. Ndikati malaicha haafambi nemi zvakanaka. Ndakuenda naRimbitos kuti memune vanhu kuti hapana chavanombooona. Havana anombovabata mubhazi imomo. Ivo vaida kufamba nemagonyeti. Ndikati hamufambi negonyeti, mufamba nebhazi rekuti hamubatwi. Unobatwa vanhu. Iwo mugonyeti unobatwa vanhu. Meme sina vanhu vakawanda. Manje mubhazi memune bhozeni revanhu vauenda. Vese vanakasvonwa vachiona TV. Hamubatwi. Saka ini pandosara kuno iseju. Iri pandosara neauyu ngao. Imi mubhazi hamubati. Shura chanatona ndikuona musikana basa. So izvi zvamakutaura zvokuti mumagonyeta munobatwa vanhu mubhazi makawanda vanhu zvinakana nebasa rese. Ndemune sanega. Ndakutopamisa basa.
musikana basa ndakuromba zunhu. Ine zunhu ndakupa musikana basa man. Zvinhu zvipi kwa zvamuri kutaura? Ine zunhu ndakupa musikana basa. Zvinhu zvipi zvamakutora? Kwapa ndinamba zunhu era. Imi munenge munotopenga chete munenge mune hwane neruza network. Handioni zunhu iyo. Ndakupa iwo handakupi zunhu. Ndakupa musikana basa zunhu. Handi musikana basa. Zvinhu zvipi kwa zvamakutora? Nini kurohwa nemapenzi so. No problem. Handiti kutapana zunhu. Aiwa.